kuziwa pachengetwa hama yenyu. Asi vanhu venewa hawana kuzoenderera mberi ba kuti wakupangizeni pane hama yenyu. Sekuru inini ndine munhu akataura mbuya kuchigoza akati pakafawo nekwazini panguwa akati ndikadzoka umusha ndikati pane mbuya da kutibatsira pana vanhu vakafa vanhu vakandirambira ndandingo ndega musango vanhu vaingogona kundobvita madhoradhora asi ndingatifambe wakaramba. Aiwazve naisahwira imimi muchembere akakuudzai kuti pane vanhu vekwazindi wakafira apo handizvoba? Kuti muzoendeko nemhuri iyi muchiona muchembere uya makaita here izvozvo kana ndio pamakupesana? Hama dzakaramba dzese. Alright, zvakanaka. Hazvinetsi. Achiripo muchembere uyu andisikuona afa uyu. Uyu ari apa. Uyu asati afa muchembere. Hazvina mosvaba wana zindi. Regai ndichikubatsirei kuti dunhu riite sei? Zvibude pachena ndizvo. Ndiko kuchema kwenyuka. Ngatiwiriraneka. Aiwa ndizvo. Amusukundera tinabva ine po. Tatofambira kuno kuti tipangidziro gwara. Zvakanaka. Chenda nimotore muna wapa bute rangu. Ndizvo ka? Bute iri zvawachaita wakabva pano na mutombo wangu unabvinya kahwawa. Ndizvo ka? Tauda kuti iwe wachisaka neapa ine ndokuirawo mudenga tobatsirana fa kusvika tasvika pana muntu. Ndizvo. So mchawapa nyakahwawa. Ndizvo. Mwapa bute rangu. Ndizvo ka? Bute iri wanosvika naro mumusha mawo. Wobva waombera mumusha. Tabva kwabatsirwa naSahwira. Ari sekuru mukati mechengu. Tauda kuona munhu. Chivhurai makwanzi zvinhu zvibude pachena. Akambata, akamunera, akamuuraya, ngazvibude pachena. Obva wadaidza zita remufi kuti muka. Hapachina nhombo kana chinji chamuvhiringidza. Mazvibva? Bute bhararara muchikuwa. Ndizvo ka? Mangwana makusena unobva watora bute rawe. Obva waenda musango. Wanoenda wenzi wakadari izvi. Handizvoba? Obva waenda musango waenda pabuwe. Usvikaisa mushonga uya ipapo nebute odenha nemunhenga wachitaura zita rake kuti shamwari takuenda. Nguva yaita sei? Yakwana chokwadi ngachibude pai pachena wachidenha nemunhenga so. Denhe pamusoro. Ngawasaise dombo riri pamubvuri. Ndikudari kunerwa nezuva. Kutsvakwe dombo iro iri. Ndiko kupisa kwenhau. Handisi kudzima pa ndiri kupfutsa. Asi sekuru ndaita problem ndinoda kubvunza sekuru. Nyaya yakaita mukoma pa wakandirakidza kumanika. So munhu akanitaura neakantaura nyaya dzekuchigoza. Zviri nzvimbo dzakasiyana dzaita mbiri. Uyu akanditora kati kuchigoza ndokafira vana kwazindi wakapondwa pachikora. Ndipo mukoma pakabudira akandipangidza kumanika. Mimi musanetseke ba. Ndosaka ndakubatsire kuti ndakuvhura nzira yani yenyu. Handizvoba? Tinoenda chigoza, toenda manyika kune munhu ari kuziva mukangosvika chete pano munhu ari kuziva anorurunuka ega kunge hembe yafomoka shinda. Mazvinzwa? Ine ndakubatsira imi muri pasi ndiri mudenga. Fe kusvika tati no. Azvibva baba? Asi nemubvunza sekuru. Ko wakati taiga zvakambofamba sei? Naiwa koma. Wauya wachiti taiga. Imi muda kuona hama yenyu handiti? Inda kubatsira kuti hama yenyu muone pairi. Angadai ari munhu akauya achiga, angadai asiriye. Isisu da kuona pane hama yenyu. Chet. Endai moite zvandataura. Totangira papi? Kana paine hama yake iri kuziva paari yakaita chekuita ndosaka ndaisa nyakahwawa uyu. Moto handisi kudzima. Ibhazuka ranadira apa iyi. Munoita gwenyu kwenyu so kana mukudziwa zvenyu. Kunonakidza uku. Hama dziri kutotiza dzakawanda nyaya iyi. Tatosiriwa ndiso vanovadiki rindosiriwa nyaya iyi. Saka chinyararai. Ndosaka ndabvuma kuti ndikubatsirei. Handizvoba? Munhu unowapasa mutombo wako. Wanopihwa mutombo wako. Musashupike vana nanjekete ya mutombo yacho. Wapaseni. Ichabwera. Mazvibva? Kirikado. Ndapedza nemi. Chizorora shamwari. Zorora sunungura mwana wewaridzi. Mutorwa wagara uyu. Chisunungura toni. Sunungura takugadzirisa. Takupa masimba. Pamweni wakomana wekuti ufambe nawo mukati medare. Tirwe tiri pamwe. Mabhonzo ako aonekwe. Anoziva nyaya yako, anoziva utsotsi wako. Komani! Buda paka mwana kane mazika ari kuti tadha, ari kuri kaka, burumurwa mukaka. Komani! Asara mushamu.
inda pesa lungwenderi kaibwere nangu Bakana Discuss TV.